Oh,
Sejam de um ano, acabava a tita nem foi. Muxu não mais
Alléluia. Alléluia. Alléluia, Jésus. Moussouremos, ma machou manana, sa tapère. Moutiendo, tu vois, comme tu vois. Tu peux te dire, Alléluia. Mouké dans la chapter 8. Parle, parle, fou, la chute dans la chute. Mouké, on chine, la chute, c'est comme son opé. Chèche, c'est fini. Amen. Mouké, on chine, la chute, c'est comme son opé. Où est-ce que tu as mis Simba? Alléluia. Yes. Mouké, on va se poser. Amen. Hallelujah. Kana pamba pani muwenga kagara kupa
Alléluia. Amen. Tu connais le roi de la Bible, tu as aussi une danse. Alléluia. Amen. Tu dis que tu es comme un Hallelujah,
Hallelujah. Tutarisira kuti kana uri mweya wamwari wakakugara. Tinokuona wakapinda mustreet. Muri mapofu asi kutomboona asina chaanacho. Hallelujah. Munhu asina kana mitariro yeupenyu kuti ndichaitei mangwana. Unokumutarisa kumusiya kadaro.
wakati za maningi kunoziwa zinodiwa mupendo bati mweya musvene ndiye aripo kukudairekta nzira yekufamba nayo cheshi ngaiti amen. Amen. Aleluya. Amen. Ndiri kuenda kune chechipiri pane nyaya yekuti kana wakagamuchira mweya musvene zikano kuti kana wakanamata vanovhara ngavapone. Amen. Amen. Pane minamato yekuti tisakanamata tinosiita kwedzera marwadzo pana kugwara. Amen. Zvotinongo kutozikana kuti nhinga dzokukuvhizitira anongorwara nokurefera kutsvaga kuti ndohwanda pai kutare kumugoni. Amen. Amen. Munoziva ngei minamato so kana mukuru munhu wakagamuchira mweya mutsvene wega uri panapa wachisevha meseji kuti amai vatoda kumusha. Aleluya. Kungosumuka unamato wakagara mweya mutsvene anosvika achivapo. Aleluya. Amen. Kunyange wakati wasvika pane nhamo mweya mutsvene akataura kunewe kuti munhu ngaamuke zvinoitikika but zvinhu zvisiri nyore kune munhu asina kugamuchira mweya mutsvene bhozi uri kuzwana neimwe nzira ndokwatinozozwa kuti vakushandisa minani simba rakashandira panherani chikonzero madziso uri kushandisa mukuona zvaitika ichi ndeye nyama. Haleluya chechi. Amen. Haleluya chechi. Amen. Chechi ngeiti amen. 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 Kana uri munhu wagamuchira mweya mutsvene kunyange wakapinda mukereke makuzo kana mune mweya yakanga ichikutambira moso ngaitani. Haleluya chechi. Kana pano pane mweya yakabva ichikutambira ichikushinyirika irimo kungopinda kwako mukereke ngazvisuduruki. Haleluya. Nekuti chinondinakidza ndechekuti mweya mutsvene paakaoneka achidzika somoto kunyange nezvivi zvakanga zvine vadzidzi zvakatanga kusuburuka. Haleluya. Zvakaita kuti vadzidzi vakwanisa kugamuchira mweya mutsvene vagotanga kutaura nemitauro yakasiyana siyana. Haleluya. Ipapo vakabva vatanga kuva nesimba rekuenda kune nyika dzose vakatendera pasi rose nokuparidza evhangeri yajesu kristu. Chechi ngaiti amen. Amen. Haleluya. Yes. Semukristu akagamuchira mweya mutsvene mukati mekomuniti younogara ngauzikanwe nokuparidza evhangeri yajesu mupenyu. Chechi ngaiti amen. Amen. Mukati menharaunda younogara zikanwe nokuvigana panhingi pakaita munhu arwara daidzai baba nhingi vauye vatorapa neminamato. Amen. Haleluya chechi. Amen. Haleluya chechi. Amen. Kana wagamuchira mweya mutsvene anotanga kukwatisa zvimwe zvinhu zvinoshamisa zvisingagoneki kuitwa nenyama. Haleluya. Haleluya. Amen. Kana wagamuchira mweya mutsvene ngaakupe madziso anoona zviri kumberi. Kana wagamuchira mweya mutsvene ngaagone kuwadzanisa nehama dzako dzaunogara nadzo. Kana wagona kugamuchira mweya mutsvene vana vako vakakona uchibva kubasa ngavakumhanyiriri kwete kuti mwana unotiza unoenda kunohwanda uchidhedhi wauno. Haleluya. Kana wagamuchira mweya mutsvene uri kuziva chakanaka nechakaipa. Haleluya. Amen. Haleluya chechi. Amen. Kusuduka pane zvinhu zvoupombwe. Amen. Amen. Kugona kusuduruka kuzoti aichi chinhu chandiite ichi. Amen. Amen. Vati makristu mazhinji anokundikana especially nguva inyaya yatakurarama inii nenhau yetekinoloji evhenekana pachabva takupfeka idzi dzatiimprovhewu. Amen. Mwanasikana anoprefera kupfeka hembe inopera payakatangira. Alright. Pekuti baba nhiya kana mabva maita munamato kwenyukumba uku
mukakumuona so mnogo na kuchinja na mwanga kama na mwanga kumba. Amen. Haleluya Yesu. Amen. Kunya kwa muri ni mai cheche. Mina matu ya mnogo kama na mwanga kumba. Mushishika mtuna poswe nyuso. Haleluya. Ne utapu mkushiri kwa basi. Mnogo na kushami na mina matu yose ya mnogo mkina mwanga kwa nyuso. Haleluya Yesu. Amen. Kunya kwa muri mcheche cheche mwanga. Matiri unu unasi. Amen. Kuna mwono wano kutu waka kwa wajikara. Pati kufira musu waka kipu wajikara yonji. Asaka kwa wani kata na pamiti mimi wecheche. Hallelujah. Kuna mwono wano kutu waka sangana na usu wakispesa yonu kwa hini. Yatika na mwini wakenda kwa mwakafi yonji. Unkoshe ni baba mvuwe. Lakini sasa sandi yeye ashikana kama baba tazungu shona kada. Hallelujah. Akapiki na mali kwa simu na mitenda rafiki. Amen. Amen. Hallelujah Yesu. Amen. Hallelujah Yesu. Amen. Kana mwe mchi na kana mawe. Gabu tisi baba sama kuru. Tine wangu wa zuku wa tiku gara na umu tibongo. Amen. Mungu wa pati se waranda. Amen. Yeah. School fees jeshi ya tutu mbada. Mwana kuzimba kwa jeshi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Chikafu nita chukudu, chukutu nurira. Chikuwa zilu mzote ndaka mpupate chikafu chakata iso. Juno pinda bizi na maini nika nwawea. Hallelujah. Amen. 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 Kuitina utsini ni mwana wata shara cha hii cha hii. Amen, Church. Amen. Hallelujah, Church. Amen. We can see in our room in our room about the visit. Amen. So quiet. Who prefer the money on me? But it did not visit our room. So quiet. Hallelujah. Who never put in one of my church? Church, amen. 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 Pana mano, andisu ni nyoku wacha kai. Bantu doku tizu sanga na kumusha. Tichita wala nyaya. Zatuna kata sanga na tukai, kata sanga na kumusha unaba. Aleluya. Pana tete. Aleluya. Amen. Mati ufrenzi mandanya muna wa. Basenga sikali na mai. Yes, ando ufafanozi. Aleluya tete. Amen. Sisi ni yeye wamu wakutumia message, baya. Yeye atend. Mo delete message, mti mai kwa rego, yuo na mashu mashu na kumba. Amen, Church. Hallelujah, Church. Amen. Muka kwamba kama tajibat. Kama kwamba mungu na kutetenga hasha soto, mungu namba. Hallelujah. Kuna kuweza mungu sisi ni nisa batu, chisi kuzi nga batu. Amen. Kuna zuri nga batu, kama nga batu hawa. Mese jindia nye ya matase na kutu. Johnny P. Hallelujah. Kuna kuweza kufasi ya kutu maima kwa mwana wano wafungu. Kipna ama akase kwa kipna ama. Patiri kiyose nji. Hallelujah. Amen. Amen. Mwendo kunuseba na hawa kudiplamba. Zika kuhuluwa. Mamonu kwa hindi mwishini diplamba. Amen. Amen. Aleluya. Amen. Badikani. Kana waka mchila kwenye mchini. Zika tifu kutoka kwa mchila kwenye mchini. Yeah. Aleluya Yesu. Aleluya Yesu. Muna zwiti zimwe hama dzikutambura. Dzisinachi kubata. Amen. Amen. Musuna ndinga kumagano. Sorry ndinga ku example. Ndoma ndasangana nawo baba. Vakabata ka plastic kawo. Kanga ndi zviraisi nesupu imomo. Amen.
vachitofamba vachiti zvakandibaya mwoyo haleluya zvakaita kuti mumwoyo mangu ndizvibvunze kuti ndoitiwo kuna baba haleluya haleluya amen chinhu chatinogona isu kukoshesa upenyu hwedu isazokukoshesa vamwe vanhu amen haleluya une mwana wotoziva kuti mwanokwanhika ari kuchikoro chikonzera kubereka hana kana chokubata kuti mwana aende kuchikoro amen patinoprefera kuti mari yaunayo kuenda kuenda kunosuima uo patimwe mwana ari kutambura chechi ngaiti amen amen haleluya chechi amen haleluya chechi kuna kuini wakomana nyi mayukipereraninimash haleluya chechi amen unoziva nguva ine yatinoraramene mune mumwe yesatanisi haleluya pamwe pacho tinoipinda tisingazive amen nechikonzero chekuda zvinhu kuda zvinhu kuda zvinhu haleluya waona nhinga tofamba nemota yako tinobvunzakuti akaiona se haleluya akakuudza nhuwei akashanda naye kuti akwanise kuona mota iyoyo zvichakutuma kuti ukwanisa kupindawo muna izvozvo kuti ukwanisa kufambawo nemota yatofamba nayo haleluya zvinokutuma kuti kuzowa nemastress angachitaurwa namba mamutemo kuti uchararo uchifunga kutakumana ndoiwe nepiko mari haleluya ndokorikuzozichahakana uchida kuti uwane mota chijoina ugana zichene yatiri zvizvinomuka zvanaka amen amen vasikana haleluya vasikana haleluya vasikana kamutsvekero kako kakaratidze kuti wakagamuchira ngamutsvene dakarege kufanana nekemunhu anorama munyika amen hongumekapu yakanaka but ngairatidze kuti unamweya mutsvene haleluya kamwe pacho ndinimukuiswa nababa vamwevu haleluya amen manisekuzora zvenyu lipstick so e siyo dzanasekutsvimirwa idzi bvunze kanatsokugadzirwa i baba ndiye udarikonepo haleluya waakutobvisa mumwe munhu pana mwari chikonzero nemaitiro wakatoita kunyange iri mini cheche yakapfekwa evenesteinobvekachinja haleluya nekuti baba ndiye kana wagodarika sovanoto mutsimba unetongochadamo kaanokira kuma kuti chii chiri kumashure chechi ngaiti amen haleluya chechi chite hunhu hwemasikana feka somunhu akagamuchira ndamutsvene ekuti nyamukadzimaita tsaono natingasvika munoona kutangira nekubata haleluya pane mamokutokasvika so munotanga kutotsvaga kuti kwana nezambia here but unongoziva mutaure netekinoloji yako i havana kunoonana nezambia amen haleluya wotosve kuti uonyarirako chechingaiti amen chechingaiti amen kuvashirikadza zvirevo izvo kuti autadzi kugamuchira nyamuchene amen kuvashirikadzi kunyange tsvimbo rumbi hazvirevo izvo kuti autadzi kugamuchira nyamuchene amen pamwe pachinozvipamasiresi tega nekungofunga zvinhu zvina nebasa rese ngatichifungai nezveupenyu hwamangwana haleluya wongo zvinoba zvaitika muupenyu zvaitika pati tichizvinamatira upenyu hwako ihwohwo hwaunahwo ihwohwo haleluya wachipfurira mberi neupenyu haleluya chikuru tizosangana kumusha ini ndoti ndisingahwandiki tine vamwe vazhinji vatanga tinavo vataifamba navo bata vakaenda hapana vatinoregedza kuriparidza vhangeri kuti tichasangana kumusha nekuti pano panyika tiri kutandara haleluya ndinopedzambo nyange mukuru wenyika uniwe akabva kuenda vakatoenda nguva yavange yakwana kunyange nenguva yako neyamwe ichasvika haleluya kamwe pacho
vachiti vati Jesu ndo panowaudza kuti apana vaungazviziva nguva inouya mwari. Haleluya. Wenda uri mutereti mama unongotiendera kumusha. Amen. Mama mika penyu makagara pasiti kutenderera tenderera ndimo saka yokutenderera mama enda kumusha. Nekuti nguva yatasara nayo ididiki. Inoita kunga iriposo bati idikidiki. Amen. Kungobvawedza panoita azvishamisi mosi akutomara vaenda ndikukata toenda. Haleluya Jesu. Amen. Tinokata toenda nguva ndinosiyana ende kunaizwa kunosiyana. Haleluya Jesu. Amen. Haleluya Jesu. Amen. Yaza zenyu nogasira isiyese yehuve vanhu ivavo vatumi munyatwa dzavo
Alléluia. Kati yezi kuti kana taita mwana mudziko katiuye pamuchinjiko. Ndopane kupenga, ndopane nyasha dzedu. Ndopane zvese zvinhu zvatinoda. Alléluia. Jesu ngaiti amen. Amen. Nguva ino yatakusvika mukupedzisa. Hama dzangu, hapana kunogara mweya mutsvene nemweya yechina. Nguva imwe chete. Mweya mutsvene haugari pane mweya yechina panguva imwe chete. Haleluya. Wenda watangwasiya zvakaipa ndozvinoita kuti mweya mutsvene uye ugare pauri. Kana kuti wasiya zvakanaka ndozvinoita kuti mweya mumwe wakaipa uye ugare pauri. Haleluya. Amen. So the choice is yours. Pachanongo kusvirirai ndokusangana kumusha. Haleluya chesu. Amen. Nekuti nyasha takadzidza kuhakare kare pakuchinjikwa ropa rakawerera kuti iwe neni tiwanirwe nyasha, kuti iwe neni tiwe neupenyu hwatinawo nhasi. Haleluya. Haleluya. Amen. Mukupedzisa kwandiri kuita, mumwe munhu ngasvike pakuya anonyengetera. Zvinamatiri muupenyu hwako, zvisunge upenyu hwako kuna Jehovha. Ndiye woga anogona kutura mitoro yako, ndiye ega kuti kwamuudza kuti ungatoda chakati anokunzwa. Haleluya. Amen. Nyasadze doga tigashire mweya wenyu mutsvene. Kana taugashira mweya uyu tinoonekwa nemabasa akanaka. Amen. Tinoonekwa nemichero yakanaka. Baba mazvita iyi kutidzidzisa kuti tizive kuti iye mweya mutsvene uyu ambori ano. Mazvita vamasimba ose kuti tigone kutsaura chiedza kubva kurima. Tinokutenda imani nekuti matizivisa kuti kana mweya mutsvene aamunesu mune mabasa makuru amunotendera kuti aonekwe pakati penyu. Tiri kunamata Mwari. Komborerai mwana wenyu tatenda Manatsi kumubvumira kuti ataure shoko renyu kunesu. Tibatsirei Mwari kuti tizvizive sezvo soko rakaona kuti imi Jehovha muri Mwari wemunhu wese, hamusarudzi pekugara mweya wenyu. Tanga tiri kunzwa Mwari soko renyu richitodaro kuti kwanga kuine vanhu vakabva munzvimbo dzepasi rese wakanga vakaungana uye mweya apo akaodzi akagara pane umwe naumwe. Tanga tiri kunzwawo Mwari zvichinzi kunyange newaenzi vakanga vabva Roma wakagarwa namweya mweya, kunyange newahedhe wakagarwa namweya mweya.
twautenda ina zvino chichibatsira izvo tanga tiri kuoneswa mararamire atinofanira kuti tiiti sewanhu vanonama sewanhu vanokuzwai kwete kuti tirarame tiri pasi pano chete asi tine kumwe kumusha kwatichaenda zvisinei nekuti tiri wanani kuwana kwedu nekushaya kwedu tese tichaenda saka mwari tibatsire pane vamwe vakare vakavhiringidzwa vakafunga kuti denda nderevarombaiwa tibatsirei mwari kuti tizvizive kuti yaya kuenda kudenga hainei neupfumi hwemunhu hainei zvenemurombo chinoendwa ndemunhu akagashira imi akatenda nekudaira munemi akafamba mukati nenzira dzakachena mweya wenu ari kutungamira kana kasiya upenyu upfumi hwenyika ino ndozvinoita kuti tiende saka tibatsirei tingararamire kumurombo hwedu tikazvinyaradza kuti varombo ndowachaenda kudenga aiwa tibatsirei mwari kuti mwoyo yedu inake tingararame muupfumi hwedu tikati ndozvichaita kuti tiende kudenga mwari tibatsirei kuti mwoyo yedu iyi mwoyo yedu iyi igashire mweya wenyu mutsvene tirarame sezvinoda mazvitamwari komborerai chechi yenyu ifambe muchokwadi chenyu komborerai chechi yenyu mwari komborerai mwena matenzi tirarame sematarisire amunoita kuti tirarame tirarame mune zvakanaka tirarame murufaro tirarame murudo tirarame mukuregererana tirarame mutariro izvi zvinotibatsira kuti tindoonani kana tapfuura upenyu hwepasi pano mazvitamwari tinokutendai tinokukudzai mbiri yousekaikuwe kune muzita najesu kristu tenzi wedu amen. Panguva inotishasira malei ndiyasei tivachitikonektera ofanei.